kwa wakomana tuwa Duma pocha ya yeah. Kwa wakomana kwelewe ii njini aa kwa changa daza kufoja ya ii ndatumbo wa uza wa nai ya nga wame nda kumba jaswa adeza kwane warume wavili wabatwa kufitura fosi kwani wa meeting ya ngechitwa au kwa mkuru wenyika anga hachivura mahotela manyowani warume hawa wavili wakunzi wanga wachitiwa wama explota maraino kuze wenyika kuna na Dubai, France, China ne Benin asi mshule mekune wazorowa ni wakumana ni polisi wakumana waone kwa wakasi na kana chunu embe za wakapweka chaito watu kwereta asi varo wazwakaipa kusuka chukwa dichazo buda kuti iwa alaite zeema raino waneta zemiko ndi ne maseptic tank ne kulimira vanu mumaricho ne kuchekera vanu miti uyezwe ne kubemba uswa saka kana pane arikuonawo nyuzi dzino anowaziva vakomana ngaauye avatore kana kuvatumira mari yebhazi mukuu wasawangu kauyu nemasutu angu ndo avakapfeka mashati apiwa yamai nekusungwa rega ndinomutora kuvictoria falls ikoko hapana ava mukuwasha kundo mashati here ekuzobuda pa TV muchinzi muri mapocha baba pakaipa baba takafuremerwa baba vana vadi kuona vanhu vachibudirira baba saka mukuru wenyika makazomuona here tina baba takangoti tichida kusangana naye mukuru mamero abva apindira pindira vana vana chakanaka vanhu vanorwadziwa nesu baba takazombomuona here mukuru wenyika tinga tatozorwa mamepo tafuremerwa kuti toita zvemaraino zvimwe wedu munyama pamwe tine munyama Mwari achakunzwai. Amen baba, amen baba. Baba manevu. Jirafu. Waiona sei kuVictoria Falls pipe. Soko vakafara zvakaipa baba. Vachida kuti titofa ipo pipe. Morning maofisers. Madia. Enda uya kuzoona kambavha emaraino mandevu ari kuopfeka mufana wayaya akabuda nezuro akabuda okay thanks pepe pakabakaipa kamandevu pepe ainda ndatopera pawo pepe nchitoti zvaendwa zvezvi bada ndiokuona kuti ndine maconnections irongo asi mufana waya ane mushonga here daiti apera kafa daiti abatwa ka akabuda mufana waya saka ndaakabuda ari kuronga ipi izvezvi regatoni ndinozikanwa usatye kana unini wangu relax ungoni takabuda wanu tiri panze izvi takatodzoka but iwo tezva ravako vanokuda iwo tofanira kutsvaga mari ute uchiroora iwo bcause baba torora neiko baba torora nendebvu here torora seiwo madhiri achiramba kudai so zviri pasi kudai saka zvachaita nhasi chaita plan nhasi yekutsvaga mari kuroora kwako nechikafu ndoda zvese baba ndoda zvese unoketa kona rera repana jimalo rere ndopaketa ka handi kuziva kuti motikari dziri kutiza kuzasi uko kwane masipoti woka kuzasi uko saka dziri kutenderera nepachitakshop pipe apo paserapo pari kupfuura mota dzakawanda baba ipapo saka zvatichaita manje tauda tongoenda ipo pipe wangu titori mabogas mapurisi totora mari wangu takutongotorera vanhu mari wangu mitero ameno vanodriva slow meno wangu overspeeding torisa nemaroad sign ipo pepe iwe ah
chirafu. Unita marisei kana uchichika udefu. Hmm? Kuchika unge mkazi. Awite mari kana uchichika udefu. Kwa informte wana kupi manji. Baba, inga ite nyaya reyo. Zima chira baba zezi, nungo tengo zosonwa. Zima uniform zia. Pana nyaya baba. Duzo laranda tu zisonesa nasi zima uniform zia. Pani chimbuya chia chipa sera hapa. Sala isusu mangwana makusenseni na foo tufa nangita tuwa pakati perota. Patiyo kawuraru wana matao yogu. Timuarati batzire asore edu irandi. Wangu, usachike wangu. Mariru muwanu wangu. Wakatura dula muwanu wangu. Mitarichi wangu. Sala yoga isusu mangwana ngatitange mangwana. Mitarichi mangwana. Amen. Saka bo mangwana bo. Giraffe. Ah, tachena mambo. Kuna bila anu baba. Tachena wangu. Uwona, anu guna suona kama chumbiroa. Saka hapa hande majori za wangu mare wangu parota. Kukushanda nasu wangu. By 10 o'clock, tufano ngeta tu poketa mare za utofai baba. Kuzi atidi kuzoro anesuwa. Lazi kuzone kwa ne mwana wangu yachifo shukoro ka nili pakati perota. Naka pika informu. Ayo jirafu, fombo mwani se mpulisa wangu. Kwa vodu fombo waka benda wadari kutange gadi. Yo wafika information pulisa. Ayo ito se mpulisa wangu. Sandidaro wangu. Kadiri wangu. I'm a winner, I'm a star, I'm a teacher. I'm a natural intelligent wisdom kunge mambo solo, I'm a healer. Using drugs in my mouth, when I spin no sunungura, fungu ni mojo jaka songwa. Mufambiro api wa ya wita mulute. Kufambo kutange songororo. Aso katakura shtuna ere. Tisudatara niyo zwa kawanda. Musa yako ndi 10 American. Iwe. Wakata ewe kodiri yo. Sada tupezi na nguwa isa mara. Wanyi nini wa zigi ya? Zigi? Iwe, road blog we know it's not sponsored by Zigi wangu. Atitikunzwa zwema Zigi pana. Mina nzinzi Zigi mali. And Zigi is not my language. I'm not a Zigi man. Unza ma American wangu. Kwa eka keshi yes, jina ita. Alright, then send. Eka, wakuta waraka. Isapa eko keshi ka number is 077-601. Ya pinda wangu. Bye. Uzo dzoka ka futi mangwana ka wangu utisire mwe marika. Nungu dzoka nengo mosha ya kasera ni hii. Uye. Manevu saka tatuwa nishteni ka. Saka mariri izi kuita ka. Nungoda ma plans manyama. Masimota isa. Tishafane kesha. Takati ten pa mota. Ando panda norura. Mira. Makawanda kai. Mira ida kutukuruwae 1-1. Iyo hausiko nandugu misere. Buda ka mota. Chubuda mota. Iyo buda mota. Tuda mare yako. Jirafu. Imota ruzikwe. Nura mbaka farama windu. Wadura mbaka mira udee. Zikundi vuhira kadae soru. Ndiwa nani wa? Mandevu my way. Yo way. Hey. Mafia. Kurisei mafia. Uchano tora nyako mbele. Uchano tora sanaka kuti wa misri mwota yo. Ndangandishi pasaini kuti rodi ashata kumbele ma portals. Ato madishi yote. Saka najingo pa masaini kuti akuchaendeka wakumani. Pangoda watu panduka kama ufura kama msangano kwa kwa rodi katisinga siwe. Uchano tora sanaka kumbele. Sorry boys, I'm not going to be able to do it.